for tuning into Zim News Beat TV.
Wazukuru wasekuru wechirume bhisaiwo heti. Aiwa tinokutendai wazukuru wasekuru mese muri panapa. Tati sekuru vachisvika, tichivamirira vachisvika, hatingarambe takamisa makate. Makate edu anozvinonaka, zvamunogara makaziva kuti nomusa mugovera sekuru vanoita kabiso kawo. Kabiso kokuti vachatandara navazukuru vavo. Saka tati aiwa regai tifanoona kuti tingadii. Ndinoimba vazukuru vanogara vachiziva kuti sekuru ndozvavanoita. Sekuru vedu Tasvo. Ndozvavanoita anomuso mugovera. Vane tuhari twavo tutatu twavanoti kurungei. Tomboti su. Tinodzikisa BP. Hasha. TB. Tunoita kuti udzoserwe chikwerete. Tudoro twavo tunoita kuti ugonokwereta futi. Tudoro twavo tunoita kuti zvinhu zvakahwanza zvibude pachena. Pamwe raki rako harisi kufamba zvakanaka, rinobva rabuda pachena raki rako robva rafamba zvakanaka handiti? Kana kuti ndaamai vanosara nochikomba, baba vaenda kubasa, baba vakangonwa vanozongodzoka nguva diki vachiona chikomba chobva vachibata. Kadoro kavo kanoita kuti zvinhu zvese zvibude pai? Kureva kuti kadoro kokuti kanorapa panorwadza, kadoro kanodzikinura zvigumburiso. Chero vanomhanza ukangokonya unongoona zvinhu zvako zvichingofamba zvakanaka. Kana pana akarambiwa kungosuta uchitaura kuti nhaiwa wakandirambirei wadii kudzoka, mangwana anokufonera. Kabhizinesi kako kasiri kufamba, uri kuita ngemunhu ukutengesa nhunhuruwa dzisingatengwe, kungoona uchitaura kuti ndikutengesa zvinhu zvangu, unoona mangwana wakuta kutobvunza kuti zvakati zviripo here. Kureva kuti zvinenge zvakufamba zvakanaka. Kana wanga uri mbavha unobva watosiya, ukanwa doro uchienda koba unobasangana nekundiso yekujeri. Saka kana wanga uchiba regedza, kana wanga uri muroyi chenjera unosangana nemhipita inorovera chipikiri. Iraki rakanaka kuroverwa chipikiri pasi pogumbo kana kuti apa unoroverwa paziso. Unomuka mangwana ziso rakabumba kuti kochi chamba chipikiri. Saka doro rasekuru haridi zvakaipa. Kana pana midzimu irimo inoda kusvika pauri ichinzvenga ichitadziswa novamwe, mukanwa doro iri zvinhu zvenyu zvinofamba pachena. Kurwadziwa, kuroiwa, kudzimbikana kuitwa sei, doro rinosusukidza kuti nhamo dzako dzipere, zvinhu zvako zvifambe muchinake. Kana pano vanodzimbikana, vanorwadziwa, vanodikana kutoona uchitaura nezvehama yako iri kure, kuti hama yangu ndikunwa ngaipore ikoko, kana kuti hama yangu ndiri kunwa zvinhu zvake zvifambe zvakanaka, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ndinokutendai vana nhari, muripo here? Vana nzou muripo here? Chiranda, vana moyo muripo here? Vana murewa soko muja zvokuba makwira miti. Vana makombe humba mudya zvomarara. Vamwe kumusha anoti kanzuru iyo. Muripo here vana makombe? Hapana vana makombe hapa? Yowe.
right, vanamera mhara, vanamera nyati, vana shumba, vana chihera shava mhofu yomukono, vana nungu, vana nyoka, vana mera dziva, mutupo wakazara matsotsi vanoti hatijehove. Unonzwa vamwe achiti hatijehove, vamwe vanoti tinoyera mvura hatigeze. Aiwa, nokutendai vana hove, vana tembo mazvimba kupa, hanzi manjenjenje handiti. Aiwa, ndinokutendai mese kana muripo. Topedzisira umwe mutupo uyi ndikautaura ka zvakaoma. Unonzi zenda simbirori shiri marunga muringa dzose. Kuna vasikana vakanaka pano varipo here? Varipo. Zenda simbirori marunga chati bweke kuna vasikana vakanaka. Icho. Aiwa, ndinokutendai. Ndiani wanasiya? Soko tataura kamuja zvokubaka. Mupinda nomumakuwa akabvuta chibaga anoenda nacho kumakuwa kuti usateere. Hakuna mutupo iwowo. Ndinokutendai mese. Pano wabva hwedza gotodoro here? Wabva chiredzi zaka paroi apo. Tinokutendai ko wabva gweruka doma. Burawayo prantri chorocho. Kariba bangeti chinhoi. Varipo here? Wabva kuru ya muro. Varipo? Wabva kushinje tenofu. Aiwa, tinokutendai ndeve guru yekawo. Ko wabva Nyamaropa. Nyamaropa yauko kuinyango kona Trutibeg, Marondera, Rusape, kwana Chena mbuya kumatsotsi anofuna mombe madangai vanhu varipo here? Chesa Rushinga paepwedza pachitumbwiza pamusha mukuru vabva padziva rasekwa kuwadzana vabva Chesa Rushinga hira bhodha Chiokoto makuni hoko mchero rumwa Rusambo Kasenzi Nyamatikiti Mazoa Bridge Darwen madziva Gora Zambara Bandimba Tsenga Mtasa Mdzinga Dutu Mzarabani kunojiwa Masau Kajasu nomamunye. Aiwa, ndinokutendai mese mauya panapo. Apana chimirira kuti wangu huwire hwavira. Regai ndibotanga ndautesta ndozokupirai kwahuri. Saka huya wananga vanhu mazwe kutaura mashomanana asi ndichamubata muromo achataura mashomanana nini ndichitesta doro. Taura tidzo. Aiwa, tinotenda vazukuru vasekuru. Kwangonzi kuri tsinhira hanzi kuri taura kusiko kuruzeya. Mune zvirimo mukati umu zvatinogara kuitirwa nanhare nyamasvisva pazuva ranhasi kuti ivo vanoti aiwa handina kutaura kune mbiya ine nyima ini igore renzara karinera asi ivo vari kukwanisa kutombotibikira maburu aya. Saka aiwa dai tatakwanisa kuwanza kuti ari sema aiwa ringomwa vega kavashira. Aiwa ndina akawanda ini. Right, regai tiiraidze. Apa ndichangoraidza hangu ndichikutaurira maraidzirwo anoitwa doro. Boza apa makawandisa doro ishoma asi rakawanda. Kapu yokutanga inonzi matakutaku. Atakura kubva kwa anopiwa kapu yake pachivanhu onwa. Magadzika hari kuigadzika kwekwe anopiwa kapu yake futi onwa. Taitumbura zvandaita zvikuvhura anopiwa kapu onwa. Taitanga takutanga kuchipa vanhu anopiwa kapu yake onwa. Saka anopiwa kapu 4
Saka pana kuibatanidza ingova iri imwe chete kunoatakura vese kunovadii. Nokuti taura ndikarwadzese kapu 4 pana masabhuku apa havazondipa minda. Ya, maunzwa. Zvatichaita, chaisa imwe hari apa. Imwe hari apa. Momboita maminitsi ekunwa. Bichana, ngoma yedu icharira. Tichitamba tichimira tateguru vachisvika. Doro redu tichinwa. Ndinokutendai vazukuru vangu. Right.
For these and more stories, tune into Zim News Beat TV